Chano amai vangu harisi dada kukutengera igarisi asirupuka akati nikisi yeya zvinondirwadza moyo makaenda msina kuti bye bye kutaura kuno mai mumbori pai ndakusuwa maningi mai gagasi wai ndorumwe chete ndichatevera. This is the voice of Free Windsor endorsing Boss Huggins to the flip. I want my name as Swakwete Mastans. Chmalaj!